Nhasi tabuda takananga kuHopley muno muHarare. Tina mama vari panapa vane dambudziko ravainaro ratoda kuti vangozvitaurire vega. Mama makadii? Tiripe makadiwo. Chekutanga toda kukuzivisa kuti muri kubuda paTV. Aiwa ndozvitenda. Right, mungaudzire vatariri kuti munonzi ani, dambudziko renyu rakamira sei? Ini ndinonzi Ellen Ndala kana kuti Amai Tambala. Ndine dambudziko remwana wangu musikana. Ndakatomubereka zvakanaka, achitoenda kuchikoro zvakanaka, achiita masports kuchikoro. Pasina kana dambudziko raioneka. Asi kunoita grade 7, grade 7 akatanga kubuda ari masiriri. Zvoti ndaitombonesana naye nchiti ko uri kuzviitire chii, ndichofunga kuti ari kuzviitisa. Asi achitoita basa zvinhu zvese achitoita zviri right. Akatoenda form 1 yake. Form 2 dambudziko ndoparakatanga kuchikura. Angasakwanise kunyatsotaura, akuita achitoruma mazwi basa asakwanise kana kunyatsoita basa. Gore rakunopera reform 2 yake iyoyo akabva atotanga kutorwara zvakanyanyisa. Ndokubva January last year akabva atorara zvokutorara asagona kutaura zvachose, kubata nemaoko ake, kumuka, kugara, kufamba, hapana kana body part yake ichiri kushanda. Rurimi asakwanise kusimudza rurimi. Muromo chaiwo watanga akabatwa shaya idzi asingakwanise kana kuvhura muromo. Pakumupa chikafu taiita zvokutotora spoon wotomumanikidza kutanga tavhura nespoon kudai todurura. Saka takatanga kufambawo kuendawo kwakasiyana siyana, kudzin'anga, kumaprofita, asi dambudziko harina kupera. Rakaramba richikura. Vanamboenda naye kuchipatara akaadmitwa. Selast year akaadmitwa August, September. Vaburitswa muna October ari apakati. Doctors vakatsvagawo chirwere, akatwa mascan akasiyana siyana, ma-x-ray akasiyana siyana, akatorwa mablood, zvese zvavakatraya kuita. Madoctors vakatombobatsirawo dzimwe mari because aitirwa kumaprivate matest yake. Madoctors achitodoneta votobatsirana votobvisa mari kuti mwana wangu aitirwe zvakanaka. Asi zvese zvakashaya basa. Vakasvikira pangomuburitsawo akadaro, akadzokawo kumba. Nanhasi ndingori naye ndiringotambudzika saizvozvi. Handina chandichakwanisa kuita kana kuenda, kana kwokuti ndinoenda achimusiya hapana. Kana kwokuti ndinosira hakuna because anopfeka mapamba, anotobviswa tsvina. Zvese ndezvongomuitira munhu akarara kudai. Hapana chachakwanisa kurara. Ndinotoita time dzokuti ndototarisa kuti iko zvine zvarara nguva yakareba chirega ndimuke ndomupindura. Usiku hwese totora achimuka uchimupindura achitarisa side kuti asaite maronda. Saka ndiri panguva yakaoma nenyaya yemwana iyeye. Zvoti ndinotoriwo nevamwe vana i5 vana vangu pamwe chete. Takutokundikana kuti tiriritirewo vamwe vana. Izvezvi ndinotori nevamwe vana vari pachikoro. Ndakatosvika pakuenda kokumbirira kubvira gore rapera. Handina mwana akabhadharwa school fees. Zvoto pachikoro pacho vanhu vakatongonzwisawo vamuona situation yake. Vakanditi kusvikira zvinhu zvakuitirai zvakanaka munozongotangirawo ipapo mobhadhara. Nanhasi saka ndinotori nechichemo chandinacho kumhuri yeZimbabwe. Kuti denda kwanisa kuwanawo mubatsiri anoti anozvigona zvakaitwa pamwana wangu izvi. Nerubatsiro rwokuti ndawanawo kana wheelchair. Because pakufamba naye ndiri kutambura. Nerubatsiro rwokuti mapamba, chikafu chaicho chokuti adye. Because haachangodyi chikafu chese tinototi anotodoma potede kuti tikamasha tomusanganisira nezvimwe zvinhu zvakapfava odya. Maheu nenaporridge anonyanyodya upfu hwezviyo. Tiri pamwe zvinogona ndohwaanotomboti idye tikabika hupfu. Haatozodyi zvachose, anotoruma mazino haadyi. Saka zvandiri kuchemawo nemhuri yeZimbabwe kuti denda kwanisa kubatsirikana. Uye zvine paakarara ndofunga murungo paona. Haasisina nyama, skeleton pari, because dumbu nemusana zvabatana nechikafu. Saka anotongorara pabhesi pakadai. Hatitorina mari yoti ndikwanise kutenga kana even mattress yacho kuti ararowo pari nani. Kuti nyama dzake mbozi angusara mabhonzo. Saka zvuzvu kuti tikutokundikana kutoti tikwanise kubatsirikana pazvinhu zvakadaro. Ndozvandiri kunyanya kuchemera kuti dai mhuri yeZimbabwe yandibatsirawo.
Alright mama, mazenge kuradanura nani stop. Alright, vanhu vangade kuziva kuti mwana wati kutaura nezvake uyu, mwana ane makore mangani pari zvino, uye dambudziko iri raane nguva yakareba sei? Mwana wati kutaura nezvake uyu ane makore 17. Dambudziko iri rakupinda mu2 years. Ainaro. Zvokuti anga asina kurwara kudai, anga dai gori nendoro anga zvifanira kunyora form 4 yake, akagumira form 2. Pakuzorara, pakuita serious chaipo akazotanga rini kusoti achakwanisa kumuka, achakwanisa kuita sei? Akatanga last year January. Ndo paakachizobva angorara nokutobva atotadza kana kuita chimwe chinhu. Ndo paka zvakatangira last year January. Pane pandisina kunatsonzwisisa hangu hameno, pamwe kuda ndisina kunatsoteerera. Mambotaura muchiti akaenda kuchipatara, madokta vachiita zvavakaita izvozvo vakadiagnosa, vakati dambudziko ringave rei kumeno manzwisiro amakaita imemi? Vana kuriwana. Vakatraya, vaitotraya kutotsvaga zvokuti vaitoungana, vaitodaidzana madoctors mahombe paparenyatwa, voisa musoro pamwe chete kuti ngatimboita matest akati pamwe togona matest ese akaitwa kubvira MRI scan yacho yakaitwa iyoyo. Hapana kana dambudziko rakawanikwa paari. Vakatsvaga vakazvishaya, nanhasi havana mbokwanisa kuona kuti dambudziko rake chii. Haana chirwere chakabatwa. Right. MR scan ndinoziva iri scan inodhura because ndine umwe munhu atakamboitisa scan. Imimi panguva iyoyo aikubatsirai zvezvo ndiani, maiwana kupi mari? Panguva iyoyo vakabatsirana vana baba mukuru, hama dzemurandarume wangu, vakakwanisa kubatsirana. Uyu akabvisawo 50, akabvisa 50, ndobva tanobhadhara hafu. Hatina kutobhadhara yese nokuti inodhura. Ndobva vakatinzwisisa, vakati mozopedzisa imwe yacho. Asi nanhasi ndototumirwawo mameseji nokuti handina kupedzisa. Asi kuti tiwane yakati yakutanga nayo iyoyo kuti vatitambire. Aiwa, vana tete nanaba mukuru vakamira vakatombondibatsirawo. Skani yainzi mari uye makabhadhara mari? Skani yainzi 350. Saka zvainzi 350, saka kwanisa kubhadhara 150. Muhospital akagara nguva yakareba sei akaadmitwa? Akanga kutosvitsa 3 months arimo muchipatara. Mambotaura zvakare imimi nhau yekufamba kwamakafamba imimi, toda kutona munatsodonongodza kuti makafamba muchienda kana kumaprofita angave akawanda sei, kana dzingave ng'anga dzakawanda sei, uye vanhu ava vaitaura kuti kudii? Takaenda kung'anga, ndakaenda ng'anga dzinokwana 2. Vaingotaurawo kuti pane munhu ari kumushandisa. Vamwe ndovaita aiwa kutadza kutaura kwaari kuita uku inyaya kuti ane kandimbo, vakambotirai kumucheka. Asi ndatoona kuti hapana chavari kunyatso. Ndobva ndachitanga kuenda kumaprofita. Ndaendawo kumaprofita akasiyana siyana, ndichinobatsirwawo vachingotaurawo zvakasiyana siyana. Vanenge vachingoto ari kushandiswa, ari kudai, asi kuti ndinyatsoone kubatsira kwazvakaita hapana. Asi paizotowo pakahakwa mweya wacho uchitaura, haitotaura kuti inini ndiri kutozviita bosi, ndoda kukaurisa mai vacho, ndo zvandiri kuzviitira. Havana chavari kufanira kutombowana pamwana iyeye, aitofanira kutofa. Ndo dambudziko randakaona kuti hazvine chokuita nechivanhu, nokuti even kana madoctors vakatoshayawo kuti chii. Munhu uyu ari kushereketa angave munhu vakadonongodza here kuti munhu weukama here, kana kuti munhu mutorwa, munhu kana ari munhu weukama kusaidhi renyu here imimi mai, kana kusaidhi rababa? Ivo vaitaura kuti munhu weukama, asi mukutsanangurwa kwavaita vaiti ndokusaidhi kwangu ini, ndomatsanangurira vaita. Havana kunasozoti here dyo kuzotaura kuti ndinenge? Havana, nokuti iye kana pakahakwa mweya wacho aitoramba kutaura, kuti akaramba kuti ataure kuti ndinani, akati sta handitauri.
Maprofita makaenda aya maprofita akaita sei? Ndoda kuti mungonatsotsanangura kana uriwe nguo chena kana kuti nguo tsvuku kana kuti ndiwe maprofita amwe atinoziva amene natsotsanangura imama. Maprofita andakasanganisa akasiyana siyana. Ndaendawo kune venguo chena, ndichiendawo kune venguo tsvuku, ndichitomboendawo kune maprofeti edu mapentecosta. Ndikwese hapana kuti ndaisarudza. Hapana chandaingoda chete ndikuti mwana wangu aitirwe zvakanaka. Saka pande ndangonzwa kuti apa imboendewo munozama apa ndaingosumuka ndichienda. Ndikanzoenda munozama apa pandangonzwira ipapo ndaingosumuka ndichienda. Ndandisina ngasarudza kuti ndepapi. Ndambonzwa mama mambotaura nhau yeuche. Makataura zvakare makati mimi mwana uyu haasi kukwanisa kusimuka kana ari kuita zvekupindurwa. Hasikwanisa kana kugara. Ameno handinatsoziva hangu ndingaitewo mubvunzo kuti wheelchair achazoishandisa sei? Kozi wheelchair ameno munhu anenge akagara zvichazofamba sei? Inini pandakaenda ndichinobvunza kune vemawheelchair vakanditi urema humwe neumwe hune type yewheelchair yake yanoshandisa. Ndakavatsanangurira dambudziko rine mwana wangu vakati kune type yewheelchair yaanoshandisa iriko hanzi inenge dzine mabhande here. Vakati kune type yewheelchair yake inenge iriko. Bozi vakandibvunza kuti mwana wenyu ane urema hwakaita sei? Ndokubva ndavatsanangurira kuti ndo urema hwaanawo. Havana kumuona vakangotsana. Havana kumuona vakangotsanangura nokuti kuti ndifambe naye ndotokundikana famba naye nenyaya yekuti ndewe kutakura kudai. Saka kuti zvinditire nyore ndofana kuhaya motikari kutoenda naye kwande ndifanira kuenda. Saka mari yokuhaya motikari yacho ndisina. Saka ndaitongoenda ndisina asi ndongovatsanangurira kuti ndo zvaakaita. Ndaona ameno pakudya apa munomupa sei chikafu natso ndoda kuti munatsotsanangura kuti munomufidha sei? Kana takumupa chikafu tikabika porridge redu kana tangave mahewu tinikaisa mukapu toshandisa tokoiwa sirinji tochimisa mukanwa tochimupa onwa. Ndiatomushandisira pakunwa. So ine nhikiri yainayo kapaipi kainayo kana seane maronda kudai tikaisa tinokabairira pa karimomo tochimisa mukanwa make tochisvinira chikafu kuti aone kudya. Ndo mararamiro ake atinotomita pakana tichimupa chikafu. Saka mama ngatiti kune mumwe munhu arikuda kuti akubatsirei, munhu uyu anokwanisa kukubatsirai, anokubatai panhamba dzipi? Kana mune nhamba dzeEcoCash or Inbucks ndoyo nguva ino yekuti muite sei? Mutaure zita renyu nenhamba dzacho kuti vanhu vada kukubatsirai vauye kwamuri mimi vachidoneta zvaroda kudoneta. Inini nhamba dzangu dzefoni i0771 601 943 dziri paEcoCash dzinoburitsa kuti Ellen Ndala. Reason yataitira video inei ndeyekuti mama vakwanise kubatsirika kuti vararamewo zvakanaka, kungave kuti mwana arapiswe kana dzingave nzira ipi neipi yavangakwanisa kuita sei kubatsirika nayo.